chingamidza changamiro chikavavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri mumashure mangu vana mai tichivedza mupoko kuti muchive vana baba idzogorore zvakare Penyato. Ndovimba gore rakapera museri muna 2022 taitamba mukanda semadzimai ndafunga mamuri mumajuni sekuru vakauya vakakwereta mari inoita $200 vakwereta mari iyi vakakundika kuibvesera dhindi ravako tagara sekuru mari yakuda kudiwa kumukanda kuti tirasvika sekuru vakakundika kubvesera mari vakabhadhara interest tasvika December kubva muna June sekuru mari yakudiwa kuti vanhu vachishiyana kugurupu sekuru akati havasokwanisa kuwana mari ndochiita muzukuru kana ukabuda usina mari haisi problem kupa mari basa kuti kune zvekuitika zveshuwa ndakatenda tagara tasvika muna January sekuru zvakamira sei anzi avainge nguri mwe chete kuti mari ndakaiwana ndirokupa zvakandishungurudza ndakaedza kupirawo vakuru vandakapira nekuti vamboedza kubatsira nokuti ndandinotira sekuru apa ndakatanga kuenda kuna sekuru Gasa vanhu vasekuru vake sekuru ndonyari pamuzukuru nyakatora mari yangu yakapera museri 2022 emusokosvika muno 2023 atonopera sekuru hapana kana mari yangu vakaedza kuda kumubata kumakomba kwaanoshanda mari aenda kuita through foni yake inoita through vakazobata munin'a wake akakuita mari nyaya inoita chikwerete chama yavo inazivazivana wakwereta mari asi munhu akandipa mari mukadzi nabi yavo handina kufamba kuenda ndodaenda kukwereta mari akasangana neni kuchechi bangukura musi kuda mari Wakatora here mari nyangwe asi uye akakutorera wakatora here mari yekubhadhara rini ndakaiwana sofasa rizoita zvinoita rini basa kwangu ndokwakaoma ndogara ndakati kwakaita nomba mari handimupe dheti asi ndakamupa munouya musi wa 21 mazuva ende unosaina kuti uno mari yavo simuka imi munouya musi wa 21 zvokuti munoita mari gore ripi hatina kana pasana yanga iri mari interest yacho kungoti yava mari dzokapa ime 2022 mari yako yabereka kusvika pa kusvika pawakabva patikashiyana muna December yanga iri munhu aiwana 20 yakuipera aiwa 2020 inokadekanoda aiwa titora pawakandii patikashiyana mukando munhu aibuda nekuti andinokuti kuti akaseva 7 months saka saka yatozobereka zvegore inozi yani 17 months unondo wechi 17 sauda kuwapa mari pa 17 months awanidzi tenge tichiona nditaura kuti atiwapa mari ndogona kuwapa iri 400 unowapa 450 unosaina